Wafundisi wedu vana madza, vana baba naana mai nevakomana nevasikana vanenge varipo. Muparidzi wedu nhasi ende tiri kupfuma ndipasita Moyana. Ah, wedu we nyasha idzi dzinongotiwandira isusu. Maita mwana wangu nemunamato wakasimba. Ah, wawerenga handisi kuziva kuti here evangelism wobva wawerenga hawo here Bible wawerenge wawerengi wedu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Chiverengo chedu chinobva kuna Kubuda 33 verse 15. Musoro weshoko unoti Tenzi anovimbisa vanhu vake kuti achavachengeta. Verse 15. Mozisi akati, Kana imi pachenyu mukasaenda neni, regai henyu kutibvisa pano. Ngaakomborerwe mashoko aTenzi anoperera pano manheru ano. Haleluya. Amen. Maita nekuverenga kwakanaka mwana wangu. Topa nguva iyi Amen. kune mi evangelist Moyana. Pirai henyu mutifidhe chikafu chamapiwa naTenzi mazvita nekuuya. Amen, amen. Maita henyu mama, maita zvikuru kuru chaizvo nokutungamirira kwakanaka gogo Masati. Maita vandinamatira, maita vaimba. Ndinoda kungotenda vatungamiriri vedu pano paprayer line kuti basa rikwanise kuenderera mberi zvakanaka. Basa renyu rakanaka ramunenge muchiita. Ndoda kungotenda vaverenga shoko. Aiwa, ndinotenda mese pano paprayer line nokuti Mwari vari kungoita kuti zvinhu zvifambe nokuungana kwatinenge takaita kudaro. Patinenge takaungana ivo varipo, hanzi pane vaviri kana vatatu muzita rangu, ino ndichange ndiripo. Zvino isu takatowanda kudarika vaviri kana vatatu, saka tinotoziva kuti uvepo hwaMwari huripo pano. Ndoda kungokukwazisai nezita raMambo Jesu, iro riya zita riri pamusoro pemazita ose, ndichingovimba kuti Mwari vari kuramba vachikuitirai zvakanaka, nemiwo muri kuramba makabatirira paari, nokuti pasina Mwari muupenyu hwedu chabuda hapana. Ndo meseji yangu yanhasi, kana Mwari vakasafamba nesu hapana chinobuda. Kana Mwari vakasafamba nesu hapana chinobuda. Naino kuti kazhinji tinoda kuti titi kana isu tikasafamba naMwari, nokuti he is ready kufamba nesu nguva nenguva, handiti? Asi nhasi ndati tichinje meseji iyi, ino title iyi, nditi kana Mwari vakasafamba nesu, ivo pachavo vakasavapo iro murwendo rwedu, chabuda hapana, hapana kana chinobuda. Ende tichafamba nenyaya iyi nhasi, tichibva nayo kubva panyaya yedu yekuna Exodus chapter 33. Ino nyaya yacho inototanga muna Exodus chapter 32, patinosangana nevana vaIsraeri vakanganisira Mwari. Mozisi wanga aenda mugomo kunosangana naMwari, ivo vanosara vachizvivakira chimhuru nokukanganisira Mwari, nokuti vanga vatsvaga chimhuri chokunamata, vafunga kuti kuda Mozisi haachadzoki. Paanodzoka ndokusvika ndokusangana nevana vaIsraeri vachiita zvavanga vachiita izvi, vachipirira chimhuru chiya, ndobva asvika pakuputsa mitemo ine gumi yaanga apuhwa naMwari yakanyorwa pamatable pamabwe, ndokusvika kuputsa nokuda kwehasha. Naivo Mwari vakati, iwe Mozisi, enda unotarira zviri kuitwa nevanhu vako, handiti vavasiya pasapo vaakutanga kupirira chimhuru, vatokanganwa kuti ndiri Mwari wavo wakavabvisa kunyika yechipikirwa, mwe wakavabvisa munyika yeIjipiti ndichienda navo kunyika yechipikirwa. Ando panotanga nyaya iyi. Then tozopinda kuna chapter 33. Kuna chapter 33 Mwari vanenge vachitaura manje naMozisi, vachimuudza kuti ndichada kuti musumuke pano mugokwanisa kuenda kunyika yechipikirwa, asi ina handiendi nemi. Vanoda kuverenga muzodzokera pana vhesi 3 yachapter 33 navhesi 5 yachapter 33. Mwari vachiti, ina handingagoni kuenda nemi, nokuti kana ndikaenda nemi ndingatopedzisira ndakuparadzai, nokuti muri munhu vanhu vakaomarara mitsipa, muri vanhu vasingateereri. Ndikafamba nemi ndinogona kupedzisira ndadi ndakuparadzai. Saka tozosangana naMozisi pana 15 yachapter 33 yaExodus, achiti kuna Mwari, kana imi mukasafamba nesu, tiregei hedu kutibvisa panzvimbo pano. Kana imi pachenyu musingaendi nesu, regai henyu kutibvisa panzvimbo ino. Musatirega tichienda kunyika yechipikirwa kana imi musingaendi nesu. Ndo patinosangana nenyaya iyi, ende tinoona kuti vana vaIsraeri vanga vatosvikawo panzvimbo yekuti vanga vaona kuti hasha dzaMwari. And tikaramba tichiverenga chapter 33, tinoona vachizosvika pakukumbira, vachikumbira ruregerero. Kwanzi pose paenda Mozisi achienda kunosangana naMwari, kwai vaitozviwisira pasi vachikumbira Mwari, handiti, kuregererwa, nokuda kwekuti vaitoziva kuti uvepo hwaMwari hwakakosha mukati meupenyu hwavo. Saka tinoona Mozisi achikumbira Mwari, achitaura naMwari, akati, "Aiwa, nyangwe nyika yacho ichipikirwa, hatitonyanyisi kuida zvakanyanyisa kukosha kudarika presence yenyu, nokuti kana tikaenda tisinemi, chabuda hapana kumberi ikoko." Anga achikumbira kuti dai Mwari mafamba nesu zvamanga muchingoita nguva yose, dai mafamba nesu, dai matitungamirira, nokuti kana imi mukasafamba nesu, hapana chinobuda. Mozisi wanga asina, wanga asingagoni kujaira kungozviitira zvinhu zvake ega. He could not bear the fact yekuti Mwari vati, "Endai henyu kunyika yechipikirwa, handina kutorerai nyika yechipikirwa, nyika yechipikirwa zvandakakuvimbisai ndichazadzikisa, asi handingoindi nemi chete." Saka iye haana kugona kuzvijaira, haana kugona kuzvigamuchira. He could not bear the thought of separation from God, kuti toenda here tisina Mwari? Ndosaka anga achiti pamberi paMwari, akati, "Mwari, kana uvepo hwenyu hukasava nesu, aiwa, tiregei hedu tigare kuno. Kana imi pachenyu musingaindi nesu, tiregei henyu tisabva pano patiri pano, tongogara hedu kusvika imi masvika pakutiregerera, masvika kusvika paya pamunoti, 'Ndakuregererai, ndakukwanisa kufamba nemi.'" Vanga vafamba nzira yose kubva kuIjipita vachifamba naMwari. Ndiye wanga vasunungura, akakwanisa kuvabudisa munyika yeIjipita. Ndiye anga apatsanura Gungwa Dzvuku kuti vana vaIsraeri vakwanise kuyambuka. Ndiye wanga avaitira minana, ndiye wanga avarwira hondo dzose dzavanga vasangana nadzo vari murenje, ndiye wanga achivapa chikafu, ndiye wanga achiva, ndiye wanga ainavo, ndiye waivatungamirira, ndiye aivapa guidance, ndiye aivachengetedza masikati nemadekwani. Presence yavo yaitoonekwa Mwari, handiti? Nokuti ndiMwari vanogona, Mwari vakatendeka, Mwari vanganozadzikisa chitsidzo chavo. Saka vanga vachizama kuzadzikisa chose chitsidzo chavo naIsraeri, kuti vavabvise kunyika yeutapwa kuIjipti kwavanga vabva, vavaendese kunzvimbo yechipikirwa. Asi nokuda kwechivi, Mwari vakasvika pakuti, "Aa, ina handina kukama nechivi, ndaakukuregai muchiinda, handichakutoreri chipikirwa, asi ini handigoni kuenda nemi." Mozisi haana kukwanisa kujaira izvozvo, nokuti akaona kuti muzvese chese changa chakanaka chaigona kutarira pachiri, aiona kuti presence yaMwari ndo yakaita kuti zviitike. Nyaya yekuti Mwari vaifamba navo ndo yakaita kuti Gungwa Dzvuku rikwanise kupatsurwa, kuti vakwanise kufamba zvakanaka. Mhandu dzavo dzaIjipita dzanga dzichivateverera dzakasvika pakuparadzwa muGungwa Dzvuku nokuda kwokuti Mwari vaifamba navo. Mwari vanga vari pakati pavo, Mwari vaitungamirira, ende vaifamba vasingatyi, nokuti Mwari vaizvirakidza sechiedza madekwani, handiti, vachizvirakidza segore masikati. Saka vaizviziva kuti kana vakafamba naMwari, zvese zvavanga vasiona zvakanaka vaigona kuramba vachizviona, asi kana Mwari vakavasiya vakafamba voga, vaigona kusvika, zvaigona kusvika pakunetsa, zvaigona kusvika pakuti mukati mokufamba ikoko vari vega, zvinhu zvaigona kusazobuda zvakanaka. Saka Mozisi wanga asingafariri chose nyaya yekuti vasafamba vana Mwari, nyaya yekuti Mwari vasafamba navo, anga asingaifariri zvachose. Saka tinonzwa Mozisi achizama kukumbira Mwari kuti, "Mwari, fambai nesu," achivarangaridza pamusoro pezvivimbiso zvavo zvavanga vaitira Israeri, handiti, achida kukumbira kuti dai Mwari maramba muchifamba nesu munyasha dzenyu zvamanga muchingoita pose ava apa kubva zvamatibvisa kunyika yeIjipita kusvika patiri pano nhasi. Dai makuramba muchifamba nesu, dai makwanisa kuramba muchititungamirira, nokuti pasina rubatsiro rwenyu chabuda hapana. Pasina rubatsiro rwenyu, nyangwe pano patiri pano taide tisina kana munhu pasvika. Pasina rubatsiro rwenyu, nyangwe nyika yacho yechipikirwa yamunoti handina kutorerai, you can still go, hazvimbobudi, hatimbonosviki tikabudirira kugara munzvimbo iyoyo. Mozisi anga achitoti kuna Mwari, tingatoisva zvedu tafira muno murenje. Mune mamwe mashoko ndozvaaitoreva. Akati aiwaka, kana imimi pachenyu musingaendi nesu, musatibvisa henyu murenje munomu, musatibvisa henyu patiri panapa, musatirega tichienda kunyika yechipikirwa tiri tega. Akati tingatoisva hedu tatofira muno tose takadai, tatogara pano tisina kutomboinhuwidza nyika yechipikirwa, pachinhamba chokuti tifambe tisina ini. Zvinoratidza kuti anga ari munhu aikoshesa uvepo hwaMwari. Zvinoratidza kuti anga ari munhu aiona zvakanyanya kukosha sei kuti pazvese vafambe naMwari. Uvepo hwaMwari hwava hwakamukoshera. Aiona uvepo hwaMwari chiri chinhu chikuru kuru zvakanyanyisa. Nekuti vamwe vedu hatimbooni, hationi uvepo hwaMwari sechinhu chakakosha. Tinonyanya kuvimba nesimba redu tega, but tinoona Mozisi achiti, Mwari, kana imi musingafambi nesu, kana matirama, amba ngatichigara hedu panapa. Asi kana imi muchifamba nesu, okay, tinokwanisa kuenderera mberi nerwendo. Zvaanotaura muna vhesi 15. Akati, asi kana imi musingafambi nesu, kana imi mati hamusi kufamba nesu, tingatoisva hedu tagara pano. Saka zvava zvakamukoshera kuti vanzi vari kufamba naMwari. Zvava zvakamukoshera kuti uvepo hwaMwari huve navo. Zvava zvakamukoshera sei kuti muzvese zvavanga vachaita vaite vachitungamirirwa naMwari. Mwari vanga, ndataura ndikati Mwari vanga vasina kuvatorera chipikirwa, vakati endai henyu kunyika yechipikirwa, chichipo chipikirwa. Asi kwaari akaona even the greatest achievement, handiti, yekunzi maenda kunyika yechipikirwa, the land flowing with milk and honey, haana kuzviona zvakamukoshera kana vasina kuenda naMwari. Akati nyangwe taigoenda kunyika yechipikirwa iyoyo, hongu Mwari vakatitendera kuti tisvike pakupinda, tigosvika pakuita take possession of that land, asi kana tisina kuenda naMwari, chabuda hapana. Akaona the attainment yepromised land sechinhu chisina kukosha nokuda kwekuti aikoshesa uvepo hwaMwari. Aikoshesa kuti Mwari vange vari vachitungamirira pazvese. Ndosaka ndati kana Mwari vasingafambi nesu, zvese zvese zvatingafunga, zvese zvatingaita hazvingatombobudi ende uye hazvingatombonakidzi, nokuda kwekuti uvepo hwaMwari ndo hunongoita kuti zvese zvingokwanisa kungoendeka, ndo hunoita kuti zvese zvingokwanisa kungoringana. Mozisi ndo chinhu chaakanzwisisa ichocho. Ende uyezve akanzwisisa kuti even mukuomerwa chaiko, kana dei vaizosanganisa nechinhu chakaoma, zvaitongoda iwo Jehovha oga. Saka mukunaka kwazvo aida kuti presence yaMwari irepo nyange vaizowana nyika yechipikirwa. Zvava zvakamukoshera sei kuti vawane nyika yechipikirwa vana Jehovha, but aizivazve kuti rwendo urwu rwava rusiri rwendo rwuri easy. Saka aidazve kuti even mukuoma kwarwo rwendo urwu, vakange vaina Jehovha, zvinhu zvaiwanikwa zvichizodii, zvichizonyatsokutsetseka zvakanaka-naka. Airangarira ka kuti vakasvika pagungwa dzvuku, zvaitoita senge zvaa zvisingatombogoneki kuti vakwanise kuyambuka gungwa dzvuku. Zvaa zvotoita senge vachatoparadzwa nehondo yaIjipita inge iri kumashure kwavo. Asi Mwari, tarisai zvavakaita mukuoma kwazvo, vatarisana negungwa dzvuku, asi Mwari vakasvika pakupatsura gungwa dzvuku, vana vaIsraeri vakakwanisa kufamba on dry land. Saka ndinoona senge mupfungwa dzaMozisi akanzwisisa kuti nyange tozosanganisa nematambudziko munzira yedu, zvinenge zvakanaka sei kuti tinge tina Mwari munzira yedu yekuenda kunyika yechipikirwa. Zvese zvakaoma zvatingagona kusangana nazvo zvinotongoda Jehovha, nokuti takasimbomuona achitirwira pahondo dzanga dzakaoma sei. Bhiza nemutasvi waro vakawira mugungwa dzvuku, ndozvavanoimba vana vaIsraeri vakrosa Red Sea, vakati, "Ndiani akafanana nemi, Jehovha? Bhiza nemutasvi waro mapinda mukati megungwa dzvuku, aparadza mugungwa dzvuku." Hando zvavaiimba. Saka nonga mupfungwa dzake aizvirangarira izvozvo. Akati, "Mwari ka, kana mukasafamba nesu, kana imi musingafambi nesu, aha, tingatoisva hedu tadi tagara pano." Ende futi mupfungwa dzake saleader, Semunhu aitungamirira vanhu, akazvinzwisisa kuti nekuoma kwakaita vana vaIsraeri, ivo Mwari pachavo vakati vakati vanhu vane mitsipa yakaoma, handiti? Vane mitsipa mukukutu, vanhu vanonetsa, handiti? Saka iye pachake as a leader akaziva kuti vanhu ava haaimbovagona kuvatungamirira kana Mwari vasingafambi navo. Ende ndotofunga nyangwe isu mukati menzvimbo yeupenyu tine maplaces eleadership Mwari avakatiisa. Pamwe haasitombori maleadership kumabasa kana kuti chii. Yes, vamwe vedu vamaleaders kumabasa avo, asi vazhinji vedu tiri maleader mudzimba dzedu, handiti? Mwari vakatipa authority over vana vedu, vakatipa influence over vana vedu, handiti? Varume varipo pano paprayer line, ndimi maprista edzimba dzenyu. Vana amai vari pano paprayer line, tisuzve tinofambidzana nababa tichitungamirira vana vedu mugwara raMwari. Haino pane masingle mothers pano paprayer line. Mwari vakatotarisa imimi kuti mukwanise kutungamirira vana venyu mugwara raMwari, handiti? Mumwe nomumwe paari panotova nomumwe munhu akatotarisa iwewe kuti aiwa, kana ndikatarira tete nhingi, ndikatarisa sisi nhingi, ndinokwanisa kudzidza chakanaka mukati meupenyu hwangu. Mva kana imimi makatarirwa kunzi mutungamiriri, musiri submitted kuna Mwari, leadership yenyu chabuda hapana. Hapana chamunogona kudzidzisa munhu chakanaka kana imi musina chakanaka chamakadzidza kubva kuna Mwari. Ndo chokwadi chiripo. Nyange ndikauya kwamuri ndikati, "Nai gogo, uye gogo Mahlatini, ndidzidziseiwo chakati chakati, ndidzidziseiwo kuti ndaita sei," handiti? Imi munogona kundidzidzisa kubva mukufunga kwenyu, asi ndikauya kwamuri saiko zvino ndichiziva kuti muri mutendi, munoda Mwari, handiti? Munonamata, mune ukama naMwari, muri submitted kuna Mwari. Ini ndikazviuya ndikazviisa pasi penyu, ndikakumbira zano, munokwanisa kundipa zano chairo rakanaka, nokuti rinenge riri zano rinobva kuna Mwari. Saka Mozisi akazvinzwisisa izvozvo, akati, "Mwari ka, kana mukasafamba nesu, chitiregai henyu tigare pano, nokuti nyangwe inini pachake changu as a leader ndinovagona sei vanavo? Ndinovatsiura sei? Ndinovadzidzisa chii? Ndinovatungamirira sei? Kana imi musinganditungamiriri, vanhu venyu ndinovatungamirira sei?" And I pray kuti each leader pano paprayer line angozvibvunzawo izvozvo, kuti uri kufamba naMwari here? Mwari vari kufamba newe here, kana kuti Mwari vakatobvisa uvepo hwavo muupenyu hwavo? Unoda kuti mararamiro ako haapindiri kwavari. Zvanga zvaita Mwari vakati, "Handingafambi nemi, muri vanhu vane mutsipa mukukutu, muri vanhu vane mitsipa yakaoma, munonetsa." Mwari vanodarowo here pamusoro pedu semaleader evanhu vakatitarisira kuti tivadzidzise zvakanaka? But Mozisi akati, "Aiwa, handingadi hangu kungotungamirira ndiri ndega, ndoda kutungamirira ndirimi." Akati, "Handidi kufamba ndiri ndega." Hatidi kuti tifambe sevanhu vaIsraeri, hatidi kufamba tega tichienda munyika yechipikirwa, nokuti mukunaka kwazvo nomukuoma kwazvo toda kuti munge muripo. Akati, "Zveini semutungamiriri handingagoni kutungamirira vanhu venyu kana imi musipo, nokuti imi ndimi mutungamiriri wakanaka vanotungamirira zvakatsetseka. Kana ndisingadzidzi utungamiriri kubva kwamuri, ndingatungamirira sei nyangwe vanhu venyu?" Saka tinoona Mozisi anosvika pakuti kuna Mwari, "Mwari, kana imi musingafambi nesu, tiregei henyu tigare pano, tiregei henyu tigare pano, tiregei henyu tisambowana nyangwe chipikirwa chamakativimbisa icho, tigowana chipikirwa chisiri chenyu. Ndinenge ndambovatungamirirwa nani vanhu ivava? Tigoita chipikirwa chisina imi mukati macho, tigoita promise yekuti imi hamumo mazviri." Ndoda kungochallenja mumwe nomumwe pano paprayer, tinyatsokunzvera zviraramo zvedu, tione kuti tiri kufamba naMwari here? Mwari vari kufamba nesu here? Mwari vari kufarira here kufamba nesu, kana kuda chivi, kana kuti pane mamwe maitiro ari kuita kuti presence yaMwari isakwanisa kufamba nesu? Ndorangarira Takesure Zama achiimba rumwe ruyo, zvikanzi, "Kana zviripo zviri mandiri zvinoita kuti," achiti, "Mweya Mutsvene ndinokudai," handiti? Kana Hanzi kana zviripo zviri mandiri zvinoita kuti imi Mweya Mutsvene muende, ndibatsireiwo ndizvisiye kuti imi musaenda. Ndichiteerera song iyoyo achitaura kudaro, ndakatonyatso kunzwa pasense kekuti munhu anokoshesa huvepo hwaMwari. Handiti Mwari vatibatsirewo tikoshese kufamba navo, tikoshese huvepo hwavo muupenyu hwedu, kuti kana zviripo zvatinoita zvinoita kuti presence yaMwari isiye, iibve muupenyu hwedu, tikumbire Mwari vatibatsire tizvisiye kuitira kuti presence yavo irambe iri muupenyu hwedu. Machallenges takatarisana nawo muupenyu anongotongoda Jesu, anotongoda kuti tifambe navo Mwari. Kana tisiri kufamba navo Mwari, chokwadi hatimbozvigoni, hatimbozvigoni, hatingambotozvigoni Satani zvaakatirongera kana tisingafambi navo Mwari. Asi chokwadi chiripo ndechekuti kana tichifamba naMwari, ivo ndo vanoita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, ivo ndo vanoita kuti zvitsetseke. Ende mumwe angati, shuwa mai Moyana, zvingatsetseka sei ini ndakafirwa? Chokwadi chiripo ndechekuti Mwari vanofamba nesu. Vanoreva wani vakati, ini ndiri baba venherera, ndiri murume wechirikadzi. Vanotofamba nesu. Mukati ko zvingatsetseka sei kana vana vachinetsa kudai, kana dzimba dzichinetsa kudai, kana mapepa angu asati aita? Mwari vari kuti kana ndichifamba newe, ndini ndichakuudza pekutsika, ndini ndichakuudza zvekuita, ndini ndichakuudza zvekutaura nevana ava, ndini ndichaita kuti zvinhu zvikwanise kuendeka. Saka isu ngatikoshese kufamba naMwari, tiite saMozisi, titi Mwari ka, handingambovagoni vana ava kana ini musipo. Nyangwe basa rangu chairo handingatomborigoni kana imi mukasafamba neni. Nyangwe basa raMwari chaiko, kune vose vanoshandira Mwari pano paprayer line, vane maposition eministry yavanoita, kana kuti vanonamata, vanoimba, vanoita sei, vanoshandira Mwari pano paprayer line kana kuti mukati menzvimbo dzemakereke, kana tisingafambi naMwari, chokwadi chabuda hapana. Ndinoshuwa kuti Mwari vatipe that sense yanga iri muna Mozisi iyo yokuona kuti aa, ndikasafamba naMwari ka, hapana chinombobuda. Vanhu ava handimbovagoni kuvatungamirira. Patinoenda chaiko chaiko, tinongosvika zvinhu zvikasafamba zvakanaka kana Mwari vasiri pakati pedu. Tikumbire Mwari kuti vafambe nesu. Hazvina basa kuti chii chii chiri kunetsa, dzimba here, mapepa here, chiiko chii. Ende mumwe nemumwe ane story yake yakasiyana siyana. Asi chokwadi chandoda kukuudzai, urwere here, chokwadi chandoda kukuudzai ndechekuti kana tichifamba naMwari, ivo Mwari vachifamba nesu, uvepo hwavo huri muupenyu hwedu, Mwari vanongowanikwa vachingozviita kuti zviendeke. Vanongoita kuti even tikafamba mupata wemumvuri werufu, tisawana chatinotya, nokuti ivo vanenge vainesu. Mucharangarira here Psalm chapter 23? Hazvisi kunzi mupata wemumvuri werufu hauko, asi tichifamba naMwari hatityi, nokuti tinoziva kuti vanotirwira. Hanzi your rod and your staff indisa, handiti? Nokuti tinenge tichifamba naMwari, vanenge vachititungamirira. Saka hazvina basa kuti tasangana neurwere, tasangana nokushayiwa, tasangana nei, kana chii kana chii chinganzova nomuvengi mukati muupenyu hwedu, isu kana Mwari vachifamba nesu, hatina chatinofanirwa kutya. Zvakaita Mozisi, akaenda pamberi paMwari akati, Mwari, kana imi mukasafamba nesu, musatirega imi tibva pano. Tingati zvedu tagara pano, ende isi takatarisana nezvinhu zvakawanda, handiti gore rakupera, ende munhu umwe ane zvirongwa zvake kuti gore risati rapera ndoda kuzoita chakati, ndigozoita chakati, ndine project yangu yandoda kuita, ndoda kuzoenda kwakati nevana vangu kuvacation. Ndoda kuzopedzisa imba yangu iri kuZimbabwe. Vamwe vakati ndoda kutenga imba, ndoda kutenga mota, ndoda kuchinja basa, ndoda kudii. Handiti mumwe nemumwe anenge ane zvirongwa zvake. But kana tikasafamba naMwari, kana Mwari vasiri muupenyu hwedu, chabuda hapana. Ndoda kuti tikoshese deep intimacy naMwari chaiyo chaiyo. Tisangoita zvezvokuti tinongoti tinofamba naMwari noda kuti tinouya paprayer line. Kukumba kwenyu vanokuziva here kuti munonamata? Vanotombowanawo pamwe pavanombowana muri panzvimbo yemunamato makapfugamawo, vaiziva kuti a inguva yamai yekunamata, inguva yagogo yekunamata, inguva yasisi yekunamata. Vana baba kana muripo, kutozivikanwa kunzi inguva yababa vachambonamata. Mwari vane zvakawanda zvavanoda kuita nesu. Mwari vane zvikuru zvavari kutirongera, asi kana vasingafambi nesu, isu tisingavapi nzvimbo muupenyu hwedu, tisingagoni kuvabvunza kana kuvakumbira, tichingoronga zvinhu zvedu madiro edu, a chabuda hapana, chabuda hapana. Kuna Isaiah chapter 43 verse 19 hanzi, "Ndichaita chinhu chitsva." Handiti vari kutotirongera zvinhu zvitsva? Vachaita zvinoshamisa. Hanzi, "Ndichaita migwagwa," handiti, nyangwe murenje chaimo chaimo. Vachaita nzizi asingagoneki kuitika munzizi mumadesert. Vanovimbisa izvozvo. "And I will make rivers in the desert and roadways in the wilderness." NdiMwari vanoita izvozvo, asi vanozviita kana vachifamba nesu. Asi kana tine mamwe maitiro edu anodzinga uvepo hwaMwari muupenyu hwedu, chokwadi chabuda hapana. Ende tinogona kunge takatarisana nemasituation akaoma sei ekuti tinenge tichifunga kuti pamwe hazvigadzirisiki, but Mwari vanogadzirisa, vanoporesa vanhu vavo, vanogadzirisa zvinhu mudzimba dzedu, vanogadzirisa mapepa, vanogadzirisa nyaya dzevana, nyaya dzevazukuru, vanogadzirisa kani Jehovha. Nyange zvese zvatinoona zvichiitika mukati menzvimbo yekereke, Mwari vanogadzirisa kereke yavo. Ngatingovarega vafambe nesu, tivakumbire vafambe nesu, tigoona zvikuru zvavanoita mukati menzvimbo yeupenyu hwedu. Nyange iko zvino takatarisana nemaelections muno muAmerica, handiti hatisi kumboziva kuti zvichazodii, uyo achapinda here, uyo achapinda here? Handiti hatisi kuziva kuti zvichafamba sei? Asi chokwadi tikangoallowa ivo Mwari kuti vangotungamirira, ivo ndo vachasarudza vavanoona akakodzera. Ende nyange watatavhotera asi apinda, kana tichifamba naMwari zvinhu zvinongofamba chete. Hatina chatinomboshayiwa, hatina chatinombotorerwa nemuvengi. Handisi kuti wenyu wamuchavhotera haawini, asi ndiri kungoti kana kuri kuti handimuzivi wamuchavhotera kana wamunoda, handiti? But either way hazvina basa kuti uyu ahwina here kana kuti uyu ahwina, nokuti vanhu vanoda zvakasiyana. Yange mukati menzvimbo yekereke vanhu vanotaura zvakasiyana, asi hazvifaniri kutivhundusa kana tiri vanhu vekuti tinoziva kuti Mwari vari kufamba nesu. Saka kuda kwavo which is good and perfect, his will which is good and perfect, ndo ichaita prevail. Hatina kana zvinombotivhundusa. Saka tinongokumbira kuti Mwari, uvepo hwenyu ngauve nesu, utungamiriri hwenyu ngauve nesu, imi fambai nesu. Hatidi kugadzira zvinhu nemaoko edu, handiti? Hatidi kuzama kugadzira gadzira, nokuti dzimwe nguva semadzimai tinotraya kugadzira gadzira, handiti? Tinotraya kuti, ah, maybe ndikadai, maybe ndikataura nanhingi, maybe ndikaita sei, ndikaita sei. Sevanhu, nokumboti semadzimai chete, sevanhu tinogona kutraya kugadzira gadzira zvinhu, handiti? Tichitraya kuzvigadzirira nepfungwa dzedu. But Mwari vari kuti, kana ini ndiri pakati penyu, muchaona kuti ndichatungamirira sei. Tingosubmita kuutungamiriri hwaMwari, nokuti ivo ndo vanoita kuti zvinhu zviendeke. Nyange tikapinda mulions den chaiwo, mugomba reshumba, ivo vanotichengeta, nokuda kwokuti uvepo hwavo hunenge hunesu mugomba reshumba. Nyangwe mumoto, handiti, mugomba remoto, uvepo hwavo hunoita kuti tisatsva, nokuda kwokuti ivo vanenge vainesu. Hatingadyi shumba, hatingatsvi, kuti uvepo hwavo hunenge huinesu. Hatina chekutya. Nyange tikafamba mukati momupato wemumvuri werufu, hatina chatinotya, nokuti uvepo hwavo hunenge huinesu. Nyange tikasvika patinenge tashayiwa kana kuti zvino ndichazvidii, huvepo hwavo hwakatikoshera. Ivo vachatitungamirira. Kana vachifamba nesu, vanowanikwa vachitipa maidhiya kuti gadzirisa so, ita so, ita so. Ivo vakatendeka uye tinokwanisa kuvimba navo. Ende shuwa gore rino vabva nesu kuna January yezviko zvino zvatosvika muna October. Vangasapedzisa here gore rino nesu zvakanakisisa sei kana tikangovatendera kuti vatitungamirire, vafambe nesu. Tive saMoses titi Mwari kana, kana musingafambi nesu isu hatitombodiwo kufamba, tinotoda kufamba nemi, asi kana imi muchifamba nesu, ah, handei gore rino tiripedze zvakanaka tigopinda mune rinotevera imi muchititungamirira. Kana imi muchifamba nesu hatimbotyi, tinongotura zvese kwamuri nokuti imi ndimi munonyanyisa kugona. Ende ndichiclosa ndoda kungoti vana vaIsraeri, handiti ndambokuudzai ndikati Mwari vakasvika pakuvati handifambi nemi muri vanhu vane mutsipa mikukutu. Isuwo ngatitarise upenyu hwedu tione pacho patine mutsipa mukukutu, patiri kuramba tichipikisa chido chaMwari muupenyu hwedu, patiri kurakidza mitsipa ino uyu yakaomarara, patiri kuramba tiri muchivi tichizvivakira zvimhuru zvokunamata, handiti tichiramba tiri muchivi tisingadi kusvika paya patinoita submit totally kuna Mwari, tigosvika pakuzvidzingira uvepo hwaMwari muupenyu hwedu. Ndinoshuva kuti Mwari vatibatsire madekwana ano, mumwe nomumwe akumbire kuna Mwari kubatsirwa chaiko chaiko kuti tirambe tiri lined up kuitira kuti uvepo hwavo hurambe huri muupenyu hwedu, ivo varambe vachifamba nesu, kuti kana vachifamba nesu hapana chingatityisa. Kana vachifamba nesu rwendo rwacho runoreruka nokuti vakatendeka. Nemuzita raMambo Jesu Kristu, haleluya. Baba, toda ngokutendai pamusoro peshoko renyu nguva ino. Toda ngokutendai nokuti mataura nemi, mataura nevanhu venyu kuyavai. Baba, tinokudai, tinoshuva kuti uvepo hwenyu huve nesu. Ivai nesu, fambai nesu. Tinozviziva kuti kana tikafamba tiri toga chabuda hapana. Isu hatitodiwo upenyu hwokunzi tinoifamba pasina chabuda. Tinoda kufamba nesu. Fambai nesu Jehovha Tenzi. Nemuzita raMambo Jesu Kristu tinonamata. Tiregerereiwo pakukanganisa kwedu kwese, kukanganisa kungabvisa presence yenyu muupenyu hwedu. Tiregererei kuti musabvisa uvepo hwenyu muupenyu hwedu. Fambai nesu, musatiramwa henyu sekuramwa kwamamaita vana vaIsraeri. Tiri vana venyu, tiregererei. Fambai nesu, titungamirirei, muwanikwe muchiisa mukana yangu pasina mukana. Mugadzirise panoda kugadziriswa paupenyu hwedu. Mutitungamirire yangu patinenge tichitungamirira vamwe, kukwanisa kudzidzisa vamwe gwara renyu nokuti muri Mwari. Nemuzita raMambo Jesu Kristu tinonamata. Amen. Amen. Thank you. Mazvita i tiri kuguta kani paningi shoko rakasimba iri. Bvisai pamamiti vasikana, timbopururudza mese munongozi vasikana vana gogo. Mazvita, mazvita, mazvita. Asi muri atisiya nechitsveru tuwa homework chaiyo. Tasafamba naMwari, shuwa tinofamba nani? Hanzi chabuda hapana. And mange muchindinakidza pange vamwe muchitaura mukatini, ah, nenge mitsipa Mwari wakaona kuti mitsipa yedu yakaoma. Ndikati ndishuwa yakaoma shuwa chokwadi. Kuti ticheukire zita izwi raMwari, shoko raMwari inooma, asi kusheukira zvenyika ino inoreruka. Mazvita edu nedzidziso yakasimba.